Aina, I'm not a Mutsiko. And so the sea. You that you are that you tasted about 2 kinds. It's night. So I still die that should have Hapachina. 2 weeks from now to meet her at some you may want to get up and back. Nababa. To most of the people who have Ndevizo dzakachena idzi munokuremekedze zvikuru mukasvika pamasoro vachitiga kukura muteredhisi ndemabasa ekuteredhisi ayasi amani ndikona bhigu renyu rakachena rakajeronesa positive kureva kuti muri vana mai vakuru vanofanira kunge vachitodzidzisa asi mugariro mechinoratidza kuti imba vana vanhasi vakutocha kuti vaende vanogara nechinhu chinonzi murume nemukadzi asi kuita mahit and run nokuti hazvina kunetsana. Imimi mukutadza kutsigira nokusimbisa chinonzi kuroorana. Kana iyo advert yamunenge muchiita kuti vanhu vakaroora ndomugariro wavo uyu muri kutadza kuadvertisa chinonzi upenyu hwenyika nokuti ndichitarisira kuti vana vabara munonyepa zvikuru kune vomuperetisi une vana vanganina mai ine 6 amai muri pale vamwe vana vekunze aiwa pana ndevavo baba vanditora ndiri mwana mudiki vakautara muri mwana muduku ndikatoone pepa redu iri rakaindinyetra ndiri kuiona chiona kamunhu onakai chekutanga iwe unoziva kuti magwaro chave anotaura kuti uyu hapana kugara kwaanogona achikunge achiita asina muviri ende iwewo ndiwo wakaita kutotopfima kuti ugare nani asi ndakubata kudhara pandati uritsotsi ndepekuti apa uyu angari kumboteerera neruvimbo newe zvakanaka apa pamwe panonzi munhu iwe uchipa maexcuse yekuenda kusaidi uchiziva hako kuti une mumwe mukadzi uyu chaangagone kutanga kukurambira ndamuona kuti anenge ari kuti baba wava vanga vari kurarama nanani vavanga vachirara navo chaivo ndaona uchida kukurisa mapepa yako ayo yakachena here kuti hauna hosha hauna ndiye anogona kuverenga muno vakaitanesa kaniverekera ndipiro panga anogona kuverenga ndivazvizvo chokuadikana mane hosha baba kana nemi ndinotsigira amai ava kuti aiwa musaende kunosangana nababa vanhu kuti vane nguo vari kutopomba naye
rasine chinanga kuti pachiverenga zvavo ndakandichiona kuti baba vaka neeji yavo kana vanga vachifunga kuti achipari pamutengo wedu wechishona chaiwo unotaurwa mabi avo kuti afunga kuti muti vaviri nokuti zera redu rabasera handiti kwete kubira mai kusvika panguva iyoyi vasina kana uchingoenda zinakamira ino ira inokona vakadzi vakavimbika vamwe vanobva vachedhambawa vakutoitawo zvokuita izvozvo ukaona mukadzi anouya kuzovimbika pamberi pamamba chimambo ndachema nechakati itai mari hemeni vazhinji hamusisina inge yabiribuka yosvikuda tosakana mauromba 50-50 saka muona kuti mukadzi wenyara 100% havasi vangaanzvika yekudaro baba handiti verenga inotiza pandikupedzera kuverenga pakanyorwa musi wa 3/01/2023 ndobva paiswa manhambers anoti 020245 ndobva panyorwa zvakare kunzi 2023 V0023 ndokunyorwa kunzi rot 6/12 ndobva panyorwa kunzi posted by ndobva aisa signature iyo zviri yapo Tasokera Batnos. tasokera Batnos pakatadza pari kutadza kwako wapaona unobvuma kutanzania wapaona we Ndanga ndakasika mamba napawa. wapaona here pawakatadza Pandakatadza pokutakula mukadzi kuenda naye pandanga ndiri kuplasi papo ndakatadza ndakabvuma pawale madam kuti ndakatadza ndofana kwa munotaura ndori ipapo ndakatadza handisi kupangira ona kai chinonzi gbv gross domestic violence wakaabhusa nyama handanzwa akanyimika nokuti nanhasi nari kukugamuchira semurume wake asi iwewe ungakutomushungurudza kodai akaenda akapoma wamuona nomunhu unoti unoita sei inenge ine mhosva ndinomuti ane mhosva saka wanga waimuteya ndiwe mambo handinamboteya kokuita seiko amukadzi mukuru kwako ndizvozvo saka iwe mazuva nemanati iwewo pawaenda kunotsvaga mumwe wekurara nayo iye waitaite sei iwe mhosva chekutanga ndanga ndakumbira wakakumbira kuna ndakumbira madhamu ndoda kuparika aiwa hauna kurasidza kukumbira pakatanga kukubvunza iwe hauna kutanga kuratidza watanga kuratidza uyu akanga aona kuenderera mberi nokuti iye akazotosumuka fesi pamwe pacho chinyepa kuti uri kuenda kuisangana iwe uchimuvhara uchiziva kuti uneimwe mukadzi wamuinayo saka mukadzi wamuinayo anodzanizita anonzi Hatina Jolon. Hatina Jolon. Saka Hatina Jolon ana makore mangani? 46 years. Uye ana makore mangani? 64. 64. Saka uyo Hatina Jolon wakamutorawo une chiwirirano chekuti uri kumuroora here kana kuti uri kuenda unoita kuona? Ndakatora ndichiri ndikuroora. Wakatora uchiti uri kuroora? Iwe uri kunzi? Ini ndobva kuMozambique. Kumozambique. Inochinzwa iwewe. Muno wega tilambidze banika. Wazi? Chinonzi banika. Azvinge. Muno ere? Mureo.
So kweone Ndiri Piri. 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 Oh, bye. What is wrong with you? Tinokuponesa ndechekuti rukova rwamakayambuka nemakomo dai manga muri kunodai wazvinzi saka pakutaura kuti hama yako enda kutarisira kuti mubatane mugere zvakanaka wazvinzi uri kuzvinzwa here ndikazvinzwa futi kuti hausi kuita maduties yako sababa ndinokuripisa iwewe chiziva sekunzwa kwatiri kuita utesa kuti mumwe wako ari uko unogona kumuka muchirere kuti mugare besa pamusoro yemambo wangu murongo yacho neyakarebesa ndati ndiri mubvunzo wangu wangotete unobvuma here kuti iyeye wacho ari uko munomwire nogara mese here ndanga ndisina zvangu nharo nazvo inini kana kufambisa handina nokuti muchato yangu inotubira muchato wako wani namba nui makachatira aiwe zvauno bindungwa major street pasentinari asi haudhererwe iwoyo futi because murume akaenda akakuabhusa ane muchato iwoyo isusu michato yese ane muchato mumwe takatowedzera uriko but wasati wapasa mimwe yacho takairamba saka ini uyu zvinenge zviri mukufamba mukuwirirana nesi sevanhu vakaberekerana asiwo wakatora chitsiviti kuna Mwari nepanyika nekukune uyu saka unoparisa kuchechi kana wasvika yesu ndakatongomira ndakaenda ndikati ndichazvikwanisa ndaane vakadzi angasingaziva kuti wakamutoa mutaroaatiwanomu anzava makavaudzera kuti ndani mukati tavaudzera ndakati handimudhaya ini ndakanotaura kusangana wakanotaura kusangana asi kunokumba ndakataura kuti ndozvaa kwanga wese achibvunza uye mubvunzo wake watengera samuri ndokuda kuziva kuti iwe wakamira se uri kuonera kupi saka waenda kunotsvaga Mwari uko kunokumba kuno kuine ropa nevana vari kuchema vana vako vanofara here pakuita kwako iwe sababa zvino ivo vana vakazotanga kusuduruka mukukuda wakuona tuvana tese wakuenda kukona kuna mai vavo anenge atangisa ndiani chipagadzirisa sababa enda kunotenga mbudzi woshedza vana vese uva mubika moja pamwe chete asi murawo unoti kana wakuda kuita mabarika ipapa unofanira kupisa mari yekupa ava kuti wakabatadzi unopakana mbudzi mangodedza hama dzavo ndazvinza iye zvino apa hatisi kukumanikidza kuti muende mundosangana naye asi nezvawanzwa ndopai pandataura kuti apa manga musiri kutaura chokwadi nokuti mazotanga kutaura chokwadi chazobuda mese manga mauya pa muri kutaura uchene kuti makanaka asi yezvino manje chokwadi ndopachabuda ende ndicho chichadzika midzi chatiri kutsvaga umbo asi mukurarama kwedu kwanhasi kune zvirwere kune hosha dzina wonai kuchena kwazo muve munoenda munoongororwa moonekwa kuti vanokwanisa kusangana kana vese vakachena asi ndine chinhu wani chandinoda kuti ndii rumwe ndimupuruvhirai kana kuti imi mavanhu vakuru imi amai vanoda bonde iwe murume wacho unoda bonde uri kunyimwa amai vari kuti ndiri kunyimwa
kunyima saka kunyimana saka isi kutaura kuti pane kanonzi macontraceptive inoshandisa tunoti imi munogwetiketi chete vanoenda kutiraza jero kufamba manombuzi aiwa iva mai vachienda inavo kana makawandireko mungoita kase amani apa makore unoshandisa contraceptive andika kuti ndibate chokwadi pana baba ni mufundisiwo endai munotevera zvinoreva magwaro ekutinzireka denda saka ndikuda chitsividzo kuwira namwe chiuye waibva chisengedzerai pakati papai tichiuya kuno kubva zuro nezuro hapana zvataitaura kana chandakakanganisa hapana kuti muchiona upenyu hwatiri kurarama wandiri kurarama ini kuti wakarema sei takabikawo zvakanaka akandirambira kudya takuya kuno kuenda ndobva ndirambira kudya manheru haana kudya akaramba kudya zvandabika ndobva tarara hakuna akataura chiri kutaura chiri kumutaudza kana kundidaira ndoda kubva muno mundagusika nawo ndatambudzika kwamakore esa akawandisa kana akaramba kuita izvozvo zvakututsira vanhu vane muchato muchato wenu takuuya kuno tipinde imota aramba ndokuya netsoka ambachicha ambari kucha mosa yake uyu ari kuiziva andiko ndina kuti undipa ndaiona muchato wako iwewo muchato uyo wakanzi pamaipuhwa ndimavakisana anditi nhasi manje nhasi ini ndinokusungisai kunyepera munhu pane mumwe akaripa muno mudada kuripa handini mwana wemunhu anoshungurudza mumwe mwana wemunhu zvamataura kuti akukuramba kudya kukunyimai chokutanga ndechekuti 1 handidi kufuya pakati penyu handinoza mufundisi ndiri kuda kurarama kwenyu handii mapanzwisisa muno pamuri kuenda ndari kupai 2 weeks next court date ndoda kuzonzwa nzi kumba mugereso iyi gross domestic violence kushungurudza mumwe kana uchitomusema kana uchitomushora kana kumudzikisira iyachikuda handii mapanga mese makaringana and you are mese you are okay you are handsome, she's beautiful handii saka imimi sei are you fools mafuzi ndio yanoita nauya tiri kutaura vanhu vakaenda kunoziva nekuverenga bhaibheri vanoratidza rudo saka uyo iwewe uyo wati mukadzi wemunhu ndio zvavataura manje muri dzakazviziva akatinda vabasa kunoku ndiri kutaura futi mombe anosara amurombo saka naruiri pano iwewe dai uri munhu waitorega kutoendeko kusati wabatwa nokutiko wakatozviziva kuti wakumuramba achaenda kunobatana nemurume wake achakushaura samani yako kana wauya kuno ini ndinokutonga mombe 7 andiwazini
ndinokutonga mombe 7 kunopwanya imba yemumwe. Saka dai wanga uri mumwe handizomala mbiro yawo chaenda kunoratidza kune uyo aripo nokuti uri kubira mumwe uri mbavha. Saka iwewe kana wataura kuti uri mbavha waonekwa enda unodya zviri mumba mako noti mukadzi wako ndiri. Saka pamusi wa21 imimi kana paenda kunove nekushungurudza nekumwe kuitwa kwamunenge mabatwa kusina kunaka muna kuzotaura pamberi pedare renyu. Kana zvichibvira kuti mune vana vakangwara kana sawira akangwara anotora kaodhiyo turiko mazuva ano kani pane zvamunenge muri kuona kuti pana vapane nhamo nokuti odhiyo inondipa kuti ndinyatsoona kuti izwi riri kubva mune uyu ari kuti zvakati zvakati zvakati. Saka mufundisi apa mambopona zvishoro tiendai munoverengerana mavhesi nemukadzi wenyu. Taurai ichazoyayopinda musi wa 21 because ndo pari kuuya uyu achauya ane kutaurawo kwake. Asi kuMozambiki munotaura kuti shona here kana kuti chividziye tinotaura chinyungwe. Chinyungwe. Manje kuno kuZimbabwe apili munobva kuZambia. Muri vana vamwe chete makabva kuguruswa zimbuya renyu rimwe chete. Alright. Nawi pamwe mafundisa zotora nguva yakareba nendeni nauye. Saka nauye moenda kunombodzenza nemacontraceptive munofara then tozitangisira saka